Jimaka Mangalani Josia Goni Inya Ego Josia mkola ile ngati kuti vangu vakuru vakafa vakasiya vana makoma vangu ndokuvana vavakuru vavo saka vana vanga vakangogara pafloti yasekuru vavo vakamirira kuti vagare havo saka mwana azvariro ndiyo wazovewo tengesa floti vana ava varito achitengesa ploti yababa vevana baba vavo aitengesa chii chemufi mwana wofuta mukoma umwe ndiye akatengesa ploti baba umwe chete mai umwe chete aiwa vakasiyana mabasa vavasiyana asi baba umwe chete chinhu chandaita kunzwisisa munhu anotengesa munda uyu mwana wababa vemunda zvari baba uyu mwana chandinoda kunzwisisa ndechekuti akatengesa munda neuyu mukomana arapo ndo vana vemunhu wani uyo aina mai vake uyo ana mai vake saka ndiye asina kuuya munhu akatengeserwa munda aripo here pamunda akatengeserwa munda akatengeserwa wacho chii ndokama here kana kuti so tikusvitora sedare kuti musha wachona haana kuutora akatengesera muzukuru wake akatora munda neumbavha akaupa kumwana wayadzadzi yake kuti zviite sekunge atenga iye achitotora munda nezita remuzukuru handiti kuti mangwana kana akugara iye aane mukana wokuti ndikuenda kunogara pamunda womuzukuru wangu handiti hapana chitsvene chiripo ava vakomana ava tsamba yemunda iri kupi akatora yemuri ari kupi munhu ikani ari kumusengesa akaenda kunosevha mapepana ndiani Gonye kumsengeza. Farm number G. 392. 292. akati chii haitoti ari kuuya
Bagara kudari hapo. Martina Musulo ndaidetseka kwameta kuitisa nyaya isina Martin ikatinetsa ko Martin munachengetere chii ndo zvinotiratidza kuti musina kusevha vanhu mapepa return inoratidza kuti munhu asevha pepa rakasainiwa tichiriona aiwa akasevha tipei Martin tarisai maizuru return rakaisa nezuro Martin vanenge vanavo nezuro nezuro andaupa return Martin isari pana murandama Rakadzana bibera. Agoye. aiwa tarisai ndaupa return nezuro hatiti zvinhu zvakadai sereferendum court tizvideka tiri kushupika kana takuenda kumaapiro nenyaya dziri kutinetsa dai vanhu vachimboendako kumaapiro kwacho muchiona kuti zvii zvinenge zvichitaurwa zvii zvinodiwa first thing pane kusunga munhu rinenge richidiwa enotitonga munhu in default court tinofanirwa kumuudza kuti pabepa rauinaro iroro rawakasiyirwa nemupurisa wedu verenga order number 1 iri kuti chii overenga ega kuti inga ndakasununga ndakabata ndii pano vatanzi vanorwaza Josia